Makazwai amadzi nodiwa muna mambo Jesu Kristo. Nasi musomufuro. Sondo regumine nanhatu regore. Tinowana shoko redu chidzidzo chokutanga chibva icho. Muna kubuda 14 verses 5 kusvika 18. Dama rakanaka ranhasi rinobva iro muna Mateo 12 verses 38 kusvika 42. Nyaya tinayo amadzinodiwa nyaya kuti ngatiraramei muchitendero kwete muzviratidzo. Ngatiraramei muchitendero kwete muzviratidzo. Amadzadiwa muchidzidzo chokutanga chanhasi tinoona vaIsraeri vachibuda muEjipti. Mavakaburitswa nesimba raMwari wakaratidza simba rake kuna mambo Farao. Vabuda kudero Farao wakasara ufunga kepiri kandare gereko. VaIsraeri vachibuda ndokubva atumira hondo yake kutevera VaIsraeri. VaIsraeri pavakaona vaIjipita, hondo ya vaIjipita, vakatanga kupopotera Mozisi. Zvikanzi, kwanga kusina makuva here kuIjipiti, zvoti tifire muno mugwenga. Mozisi akati, musatya, Mwari nhasi uchakuitirai chinhu chikuru. Ama, nesuwo takasunungurwa kubva mutauka horutadzo. Asi, tinoda kuramba tichingodzokazve, tichingotarisa sure. Kwatakabva kumatadzo, kuramba tichingoita chiringa shuri. Zvino chozoita kuti tive nechiringashure ichichi. Chinoita kuti tive nechiringashure ichi amadzadiwa. Kusagona kumira pachokwadi chechitendero chedu. Imwe nhamo inotikonesa kuti timire pachokwadi nechitendero chedu ndei toda zviratidzo kudarika chitendero. Saka hatizogoni kumira pachokwadi. Tinoda zvinhu zvokuona. Zvinondo zviri kusorwa pavafarisei namambo Jesu Kristo. Vafarisei vakavuya kuna mambo Yesu vachiti, toda kuona chiratidzo. No amadzadiwa, ndisati ndatsanangura zviri mudama rakanaka iri ranhasi. Tinoziva tose kune shoko rinoreva kumira pachokwadi rechirungu. Rinonzi senzie. Ndofunga pamuno nyora tsamba zvikurudzo kutsvaka mabasa dziya idzi. Munozo saina muchiti yosi senzieli. Kana kuti tsamba dzebusiness. Muno saina muchiti yosi senzieli. Muchishandisa soko rokuti senzie. Rinoreva kumira pachokwadi. Shoko iri rakabva kupiri. Rinobva mashoko maviri echiLatin. Sine na chere. Sine zvinoreva kushaya. Chere zvinoreva namo. Kureva
kushaya namo. Saka sine chere zvinoreva kushaya namo. Kana kuti kusava nenamo. Sei shoko iri rakauya saizvozvi. Mutsika dzechiGreek vanhu vaiveza chaizvo. Vachirarama nokuveza vachitengesa. Doku saka tikaverenga mbuku ramabasa toona vana Dimitria. Vaya vaiveza zvifananidzo vachitengesera vanhu. Zvino pakuveza ipapapa zvaiwanzoitika. Ndezvokuti munhu ari mukuveza waigona kuzokaruka acheka chivezwa zvaasingadi. Achicheka netsaona. Saka kana acheka chivezwa netsaona. Pachinambo chokuti atange chimwe chivezwa. Waingogadziridza pachekwa paya. Saka magadzirisiro aita. Waingonama nenamo pachekwa paya kuti pasaonekwa. Saka kana munhu waizotenga chivezwa ichi akasatarisisa waingoti chakanaka izvo chanamwa nenamo pakanganiswa paya panamwa nenamo. Saka munhu wakangwara zvaaiita asati abhadhara mari waitora chivezwa wochiisa pazuva kana changa chakanamwa nenamo. Namo yaichanamanuka. Paya panga pakakanganiswa pobuda pachena. Saka waizoti. Chivezwa chako ichi achina kururama. Ndo. Kureva kuti. Chine namo. Kana cha chakarurama hapana chainyungudika pachiri kana chaiswa pazuva. Zvino kana tichiti munhu wakamira pachokwadi kana kuti wakarurama toreva kuti haana namo. Namo younyengedzi, namo youvorinya, namo yamanyepo. Kana aisiwa pazuva rinova iro Kristo, unoonekwa kuti hana chakanamira paari. Asi kana pane zvakanamira paari, munhu akaiswa pazuva raKristo, chiedza chaKristo, zvakanamira zviya zviya zvakanama. Unyengedzi huya hwakanama hunonyungudika munhu wovonekwa kuti munyengedzi. Zvino manasi mudama rakanaka mambo Yesu vaburisa unyengedzi hwavafarisei navazivisisi vemitemo vakauya vachiti kuna Yesu, mambo tipewo chiratidzo chinobva kwamuri. Tikaverenga tsamba ya Pauro toona kuti vaJudha vanenge vava nechijairira chokutsvaka zviratidzo. Nokuti Pauro muna 1 vaKorinde 1 verse 22 noti vaJudha vanotsvaka zviratidzo, vaGiriki vanotsvaka ungwaru. Tikatarisawo muBhaibheri toona pazhinji Mwari pakapavo zviratidzo kuvanhu. Mwari wakaisa rupao pana Kaini achida kuti mushure mokunge Kaini auraya Abheru. Achida kuti Kaini asazourawa. Mavambo 4 verse 15.
Mwari wakapa muchiratidzo chomurara bungu sechiratidzo chechitenderano chokuti achazoparadzi pasine mvura. Mavambo 9 verse 13 kusvika 15. Mwari wakapa Mozisi simba rokuratidza rokuita zviratidzo kuna Farao kuti Farao asunungure vaIsraeri kubuda 3 verse 12. Varume mazana maviri namakumi mashanu vakapiswa nomoto vapira mubairo chibairo kuna Mwari vapira mupiro vasingakodzeri tozviwana izvi muna kuverengwa 16 verse 35. Mwari akapawo Gideoni chiratidzo chokuratidza kuti kunaye vatongi 6 verse 17. Mwari akapavo chiratidzo apo pakagadzwa Sauro umambo 1 Samuel 10 verse 1 kusvika 13. Zvino nhasi toona vafarisei navazivisisi vomutemo vachitsvakavo chiratidzo kuna mambo Yesu. Zvino vari kutsvakirei chiratidzo? Havazi kutsvaka chiratidzo pamusana pokuti vanoda kuti vatevere Kristo. Vari kutsvaka chiratidzo chokuda kudzikisira mambo Yesu. Kuti varambe vari vanhu vanonyengedzi vasingatenderi. Vanoda zviya zvokupusisa mambo Yesu. Saka chiratidzo chavari kutsvaka havasi kurevesa. Fungwa iri seri kwavo ndeyokuda kumupusisa. Saka vanhu vane namo younyengedzi yamanyepo yougeva vane namo. Zvino mambo Yesu vapindura vakati, muri rudzi rwakaipa uye rusingavimbiki runokumbira zviratidzo. Pataurwa mashoko maviri, kushata nokusavimbika. Muri rudzi rwakashata kureva kuti muripo pakuparadza. Zvikanzi muri rudzi rusingavimbiki kureva kuti mumoyo menyu muzere nounyengedzi, kuri muri mharadzi uye muri vanyengedzi. Amadzadiwa, kana isuvo tichitsvaka zviratidzo tinenge tino mweya woumharadzi nounyengedzi, hachizi chochitendero. Kana uchida kuti chero nguva yawanamata minamato yako inodavigwa, kana uchida kuti uone zvishamiso muchitendero chako, kana uchigara wakangotsutsumwa uchitsvaka kuti sei usingavoni Mwari achiita zviratidzo, hama, pane zvizhinji zvinoitwa naMwari muupenyu hwedu zvinoratidza kuti Mwari vane simba, asi hativoni nokuti takaoma moyo saFarao. Warihwa muchidzidzo chokutanga. Tisatsvaka zviratidzo, ngatitsvake Kristo, amadzadiwa. Kutsvaka zviratidzo kuratidza kuti hatina kuvimbika. Tine namo younyengedzi. Tsvaka Kristo. Uri kutsvakireiko zviratidzo, amadzadiwa, uchisiya kutsvaka Kristo?
muupenyu hwako. Zviratidzo hazvifi zvakaumba chitendero chomunhu. Chitendero chomunhu chinoumbwa naKristu pachake. Tsvaka Kristu, tendere maari. Kwete kuti ndoda kuzotendera Kristu ndamboona chiratidzo. Tendera maari. Kristu vachakuratidza simba ravo. Vakudziwe Baba nomwanakomana naMweya Musande. Sezvakanga zviri pakutanga nazvinonakare kwose nemisisingaperi. Amen.